Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndikei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashe, please hide my identity. Inini ndiri mukadzi ane makore 28 ekuberekwa. Right now I am a single mother. Ndinoitawo basa rekutengesa muviri wangu. I am a sex worker. Zvinhu izvi ndakazvitanga mushure mekunge ndashayikirwa nemurume wangu. Saka ndakaona kuti iyi ndiyo yega yainge iri nzira iyo yainge iri easy kuti ndinge ndichiwana mari. Mukomanashe, ndakasvika zvekuti varume vazhinji vanondibvunza kuti ko naiwe unodeiko mubhawa, ende varume vazhinji vakatombozama kuti vange vachindiconvinza kuti ndinge ndichibuda mubhawa, but iyi zvinongoramba zvega mukoma. Vazhinji vacho vanondibvunza kuti nezvauri izvi chii chakasakisa kuti unge uchipinda mubhawa, but nguva zhinji ndinongozvipindura ndega mumwoyo kuti nhamo ndo dzinosiyana. Zvino kubasa kwedu uku mukomanashe kune competition yebasa, saka kumushonga hatiregeri kuenda kuti tinge tichiwana macustomers mukoma. Ende mubhawa munobatwa mimwe mishonga yekuti wega kana munhu akakuudza kuti pari zvino izvi ndo zvandiri kushandisa vasikana unokwanisa kurohwa nehana. Saka iniwo mushonga wandiinawo unonzi mudiwa. Ndinoushandisa kuti kungotarisana nemurume mumaziso ndobva ndatorara naye chete. Munhu iyeye kana akangonditarisa mumaziso pane zvaanonzwa paari. Kunyangwe mukamisa mufundisi pamberi pangu, ndinokuvimbisai mukoma kuti kana mukatisiya tiri tega tikangotarisana chete mumaziso, pamunozodzoka munokwanisa kutoona vamufundisi vaya vava pamusoro pangu. Mukomanashe, ndine mwana wesista yangu yakafa, akarohorwa nemurume wake zvainge zvakanaka. Saka Mukwasha akandiudza kuti iye ainge achinzwa kuda kuita bonde neni, kunyangwe pafoni ndidzo nyaya dzaanotaura. Ende iye Mukwasha achindiudza akabva ati kubva paya pandakangointroducwa nemwana wenyu asati afa paya patainge tichiri kufambira nyaya dzemarooro, the first day randakakuonai ndakatonzwa kuti zvandainge ndichinzwa munyama dzangu ndaifanira kuti ndinge ndichitora imimi, but zvakazongoramba hazvo. Asi now sezvo Mwari vakazosarudza kutora mhuri yangu, ko zvinoita here kuti inini nemi tinge tichingotorana zvedu? Mukomanashe, zvinhu izvi zviri kundidya mumwoyo each and every day. Usiku handirari, ndinogara ndichingozvibvunza kuti right, ko kana ndikatora decision iyi yekuti ndinge ndichitorana nemukwasha, ko ndingazotarisana seiko nemukwasha? Uye mwana wangu ndingazomuudza sei? Ko iye mufi kwaari ikoko anozoti kudii kana achiona amai nemukwasha vari bhizi vachiita bonde? Ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo mazano hama dzangu, ndiri kuona sekunge ndarumwa nechekuchera. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo mazano hama dzangu, zvinhu izvi zvandiri kuda kuita handizorumwi here nechekuchera? Ndorara nemukwasha here kana kuti ndongosiyana nazvo? Because pressure iyi haina kana kutanga pandiri. Kunyangwe sisi vangu ivavo vakazofirwa nemwana uyu wandiri kutaura kuti murume wake Mukwasha wangu ndiye ava kundipfimba. Kumashure uko ndakambotorwa nasisi, ivo sisi vainge vasingazivi, nanhasi uno sisi havazvizivi kuti ndo mishongawo yandakabata. Panguva yacho iyoyo vakabva vati kwandiri, mainini ndinokumbirawo kuti munge muchimbosvika kuno, because inini nabamukuru venyu hatisi kukwanisa kunyatsokunzwisisana mune zvakanaka. Saka ndakati ndaenda kuya, me and my sister tiri vanhu vari very close, but mukoma inini ndakazogumisidzira ndava kusangana nabamukuru pabonde. Ivo bamukuru vainge vachiti pose pavanenge vapedza kuita bonde neni vaibva varidza tsamwa. Ndaiti kana ndikavabvunza kuti ko why muchingoti pose pamunenge mapedza kuita bonde neni bamukuru munobva maridza tsamwa, ivo vaibva vati ndinenge ndava kutanga kufunga kuti saka ndaitei, all these years I have been faithful to my wife.
but handichakwanisi kana kukontrola body yangu. But kana ndikangokutarisa ndinobva ndanzwa ndava kusakwanisa kukontrola body yangu. Inini bamukuru ndakangovaudza kuti it just means kuti mune mafeelings neni akawandisa. Mafeelings emunhu ndo zvaanoita. Kana uine mafeelings akawandisa pamunhu haukwanisi kuzvikontrola because zvinenge zviri muropa rako. But mukoma ndainge ndichitoziva zvangu kuti mishonga iya yandakagezeswa nayo ichinzi mishonga iyoyo ndiyo yemudiwa. Mishonga iyoyo ndiyo yainge ichikonzeresa kuti ndinge ndichisangana nabamukuru pabonde. But zvose izvi zvandakaita nabamukuru hapana kana umwe anozviziva kunze kwangu naivo bamukuru. Ivo bamukuru vakangondikumbira vakati, mainini ndinokumbirawo netsitsi dzaMwari kuti musafa makazivisa sisi venyu kuti izvi ndo zvatakaita. Kunyangwe zvaizvezvi pese patinokosangana inini nabamukuru, dzimwe nguva unotoona kuti murume uyu anenge achiita kurwa nenyama dzake, but shungu dzake dzinenge dziri dzekuti ange achingokupamha chete. But inini kana vari sabamukuru ndine nzira dzangu dzandinoshandisa kuti ndinge ndichiva avoida. Because zvandakaudzwa nemunhu uya akandigezesa nemishonga iyoyo yemudiwa akati, kana wava kuona kuti hauchadi kuti unge uchifambidzana nemunhu anenge ava kungoramba achingokunetsa, achida kungoramba achingosangana newe pabonde, unomutuka. Saka bamukuru ndo zvandakavaita. Pane umwe musi wavakangokaruka vauya kumba kwangu, izvo zvainge zvisina tsarukano. Saka ndakabva ndaona kuti mawiro awa ainge ava kungoita bamukuru kumba, kunyange mwana wangu aikwanisa kuzotanga kususpecta. Because right now mwana wangu atoti yarukei, atori nemukomana wake. Saka ndakabva ndaona kuti mwana uyu anokwanisa kuzosuspecta kuti mwana wangu anokwanisa kutanga kususpecta kuti izvi zviri kuitika pakati pabamukuru namama zvinenge zvine kakudanana mukati. Ivo bamukuru ndakabva ndangovatuka ka1. Ndakangoti ndichingobva mukuvatuka ivo vakabva vangoti, nai mainini, ko kunoku ndiri kutsvakei, ko ndazosvika sei kuno, zvichirakidza kuti mishonga iya ndiyo yainge ichivadana. Kubva ipapo ndinongoona zvangu kuti bamukuru vanenge vachirwidzana nenyama dzavo, but vanenge vaine pfungwa mbiri pandiri. Nyaya yandiunza pano haisi nyaya iyi yakaitika pakati pangu nabamukuru oro secret iripo pakati pangu nabamukuru, but nyaya yandiunza pano ndeye mukwasha uyu. Ndoita sei naye because mukwasha uyu anonetsa. Iye mukwasha haagari muno muZimbabwe, anogara kuBotswana. But manetsero acho haanondiita mukoma akanyanyisa. Atori nedzimwe nguva dzekuti paya ndichitaura naye iniwo ndinongotaura naye nekuti handisati ndatora decision mumwoyo mangu. Saka ndichiri kungofungawo nezvazvo. But ndanzwa nekungonetswa. Anogara achingobvunza kuti izvezvi unani, uri kuitei. Haasisina kana respect iya yekuti ava ndiamai. Anototaura neni achitoti baby ndinokuda, please ndibatsireiwo mukomanashi, nekuda kwekuti zera rake mukuwasha ndo riri kuita kuti ndingoramba ndichingodhauta ndichiona kuti zvinhu izvi zvandava kuda kuita ndo zvinhu zvisina kana unhu. Izvezvi anogara achingonditumidzira mapayslip ake each and every month, kunyange mabudgets ake ose aanoita ava kutobva kwandiri kuno kuZimbabwe. Ende pane umwe mwedzi wandakatombomutesta ndichida kuona kuti zveshuwa pamari yake iyo yaanogara achingondiudza kuti ndikuda kuzokupa mari baby, anondipa here. Ndakangomubvunza ndikati, saka mabudgets ako waiita wasara nemari? Iye akabva andiudza mari iyo yaainge asarwa nayo pamwedzi iwoyo. Ndikabva ndamuti zvinoita here kuti unge uchindichengetesa mari iyoyo? Ndokubva atoenda akanonditumidzira mari iya. But for now ndainge ndakambomuudza kuti chimbomira zvako kunditumidzira mari because ndichiri kumbofunga. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Inini ndine makore 39 ekuberekwa. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. I just need advice, not vanhu vanojaja, because izvi ndo zviripo. Nekuti kana mukangomhanyira kujaja musina kundibatsira, hapana zvamunenge maita. Just give me advice please. Vedare ndo message yandakatumidzirwa
ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomana she. Inini ndiri mukomana ane makore 29. Mumba medu takazvarwa tiri 3. Tinogara naamai vedu. Zvinonzi pakawanikwa amai vedu vainge vatova nenhumbu, vakapomerwa mhosva yekubira baba vangu mari yainge yakawanda. Nekudaro vakabva vadzingwa mumusha umo mavainge vakaroorwa. Musi wandakaudzwa zvinhu izvi, ndakabva ndatanga kutsvaka baba vangu. Ndakapiwa nhamba dzepamba pavo. Ndakanzwa kuti vainge vachida mukomana webasa pamba pacho ipapo. Inini ndokubva ndaenda pamba ipapo. Ndichisvika pamba paya, ndakabva ndatanga kushanda basa rangu pamwe nekuona kuti pamba apa painge pakamira sei uye painge paine vana vangani. Nekuzogara ndakaona kuti painge paine mwana mumwe chete uyo aiva neshopu yake iyo yainge ichiita zvekutengesa makombiyuta nemafoni. Kuudza amai vangu handina kurega zvese zvandainge ndichiona pamba ipapo. Ndakanga ndava kutosirwa makeys epamba. Vanhu ava vainge vava kundivimba. Vaiti kana vakabuda vaibva vandisira makeys. Mukadzi wavo akazotanga kundibata very rough. Chikafu ndainge ndava kusapiwa. Zvese izvi ndainge ndichiudza boss vangu, but ivo vainge vasingazivi kuti vainge vari baba vangu. But nekuzotanga kundibvunza kuti kwako kwaunobva chaiko chaiko ndekupi uye amai vako vanonzi ani ende vanobva kupi, ndakabva ndatanga kuvaudza. Vakafara chaizvo. Ndokubva ndati ndisaudza mudzimai wavo zvakatowedzera zvekusvika pakudzingwa pamba apa. Asi baba vangu vakaramba kuti ndinge ndichizodzingwa. Ndakazongoona vava kurwara papera mwedzi, vairwarira mumba. Umwe musi ndakangopindawo mumba, ndainge ndichida chikafu. Ndokubva ndaona baba vakagara pasofa. Nekurwadziwa ndakabva ndatora baba ndokubva ndaenda navo, tikabva takwira motikari tikaenda kuchipatara. Asi yainge yatova too late. Baba vakashayikira tiri mumotikari tichienda kuchipatara. Vakavigwa zvakanaka. Baba vakati vavigwa ndipo pandakazotanga kuburitsa nyaya yangu. Ivo baba zvinorakidza kuti mukuzonofa kwavo vainge vaudza vana bamukuru nana bamunini kuti munhu uya ainge akauya kuzovashandira sagarden boy wavo ainge ari mwana wavo. Saka hama dzababa dzainge dzichizviziva. Iniwo ndinosuspekta kuti pahama dzababa panorakidza kuti pane umwe munhu akabva audza mukadzi wababa kuti uyu ainge achivashandira ainge ari mwana wavo. Saka mukadzi wababa akabva afunga kuti zvimwe kuda baba ndivo vainge vakandiudza pamba ipapo vachiitira kuti vange vachigara pedo neni. Saka ndinofungidzira kuti ivo amai guru vakabva vauraya baba. Saka zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti ndakabva ndazoudzwa nehama dzababa kuti handifanire kuti ndinge ndichibva pamba pababa nekuda kwekuti inini ndiri mukuru kumwana uyo akazoitwa nababa. Dambudziko ravapo rava rekuti ndava munhu ava kungogara achingorwara non-stop. Dzimwe nguva makumbo angu anomuka achirwadza pamwe chete nemusoro unenge uchiita like unopisa. Kumadoctors ndambozama kufamba but hapana kana chiri kumbochinja. Handizivewo kuti kune munhu anokwanisa kundibatsira here. Ndanga ndichitsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira nenzira dzechibhoyi. Please ndibatsireiwo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Please ngatitaurei naHaiti mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi pfuma yenhaka inoparira. Vedare regai taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Inini ndiri musikana ane makore 26. Ndakazvarwa ndiri ndega. Baba vangu vane vakadzi vavo vaviri. Amai vangu second wife. Kubva ndiri mudiki zvinhu zvekuti taigara takangomakana nemukadzi muyo wababa nekuda kwekuti ivo amai vedu vainge vachitiudza kuti baba zvose zvavanoita hazvisi fair. Hanzi vainge vachingowandira kumukadzi wavo mukuru. Zvekare taingonzwa kuti vaigara vachingorumbidza vana vemukadzi uyo mukuru. Nenhau yekuti ndakakurira muenvironment iyo yainge yakazara godo neruvengo, inini ndakabva ndatanga kuita jealous.
zvataita zvainge zviri zvekuti taisatombotaudzana kunyange tikasangana nevana vababa vedu. Kunyange patainge tichienda kuchikoro taienda to the same school but taitopretenda as if hatitombozivane nekuda kweruvengo urwo rwainge rwuripo pakati paamai vangu nemukadzi mukuru wababa. Zvakazoitika ndezvekuti isusu hameno kuti takagadzirwa here kana kuti tiri vanhuwo vekungoti takangozvarwawo tisina chipo chekugona kuchikoro, isusu takabva tafoira. Then vana vose vaamai guru vakabva vapasa. Nazvino mukoma chakonzeresa kuti ndinge ndichifungidzira kuti zvimwe kuda takagadzirwa naamai guru because mulife chandingati ndinokwanisa kubata chikabudirira hapana chandinokwanisa kunyatsokunongedzera. Ndiri munhu anongosangana nemabad luck, so even mumarelationships andakatanga kupinda kubva ndichiri kuchikoro aingova marelationships aya ekuti kumagumo kwazvo waizongopedzira wava kurohwa nemukomana achingokuudza kuti uri kuchita uri kudanana nevamwe vakomana pachikoro ipapo but anenge asina kana proof yazvo. Saka mukoma zvakazoitika ndezvekuti pane umwe musi pandakazongoronga pati kumba kwedu. Mukunokura inini nehanzvadzi yangu mwana waamai guru tainge tava kuita kunge tinowirirana so because iye akabva atanga kundiudza kuti kunyange zvedu vana mai vedu vainge vasingawirirani but tinofanira kuziva kuti tiri ropa rimwe saka hatifanire kurasana. But kana dziri hanzvadzi dzake naivavo titori nemamwe magrudge mahombe. Saka pane pamwe pandakazoita birthday rangu ndokubva ndazoronga party, so ndakabva ndainvita hanzvadzi yangu and I also invited my siblings, ivo vana vaamai guru but havana kuuya. Hanzvadzi yangu akabva auya. Apa ndainge ndatoronga already neimwe best friend yangu, ndiye ega anoziva secret iyi mukomanashi. Takati hanzvadzi yangu uya auya ndokubva tamuisira masleeping tablets. Ipapo zvatainge tichida kuita, we just wanted to experiment. Handina kumbofungidzira kuti inini ndichazogumisidzira ndava kuitawo bonde naye. At that time shamwari yangu ndiye ainge achingondiudza kuti ndine crush pabrother yako. Each and every time aigara achingozvitaura. Saka mukunotaura umwe musi tainge tichitongojoka, iye akabva angoti if I had that opportunity hanzvadzi yako uya ndaimisira kana silver bullet zvekuti anoshaya control obva atoita sex neni. Saka inini ndakabva ndatora that matter very serious. Patakazotanga kuronga birthday party rangu ndo pandakazoburitsa masleeping tablets aya andainge ndatenga kufamasi ndokubva ndamarakidza kushamwari yangu ndikati nhasi uyakatimbomuisira masleeping tablets tione kuti unozozvigona here. Ndo zvatakazoita. Saka takabva takuya matablets aya ndokubva tamaisa mudoro rehanzvadzi yangu. Taita saizvozvo inini nefriend yangu takabva tabatsirana ndokubva tasimudza brother yangu ndokubva tamuendesa kuspare room kwangu. Ndakambovasiya zvangu vakavharirana muya. Pandakazopinda mukomanashi I just wanted to see kuti ko best friend yangu ari kuzvifambisa sei. Ndo pandakabva ndaona ari pamusoro pehanzvadzi yangu ari busy achimubata but iye hanzvadzi yangu ainge akatorara but nhengo yake ndakanyatsokuona kuti yainge iri hombe. From there on mukoma ndakamboti regai ndingogara ndoda kungoona kuti achazviita sei. Akabva atanga kuita bonde nehanzvadzi yangu yakarara kudaro. Saka iye apedza mukomanashi akabva abuda, ndikabva ndangosara zvangu ndakagara muya. Ndainge ndakangoyeverwa pasina kana nguva. Chakazonyanya kundiyevedza ndechekuti ndakabva ndatoona nhengo yahanzvadzi yangu ichitangidza zvekare kusimuka sekunge yainge isina kana kumbogara yamboshanda. From there on nemafeelings ose ainge andibata apo pandainge ndichiona shamwari yangu iri busy ichiita bonde nebrother yangu. Ndakabva ndangoitawo bonde nehanzvadzi yangu. Ndakabva ndaloka door but zvinhu izvi ndakabva ndazozviita throughout the night. Ndaiti ndikadzokera ndikambonogara nevamwe ndobva ndaita sekunge pane zvimwe zvandinenge ndichida kunoita kuspare kwangu ndobva ndanoita bonde nehanzvadzi yangu. Zvadaro mukomanashi mwedzi pawakazopera ndakabva ndaona kuti ndainge ndabatira pamuviri and at that time inini neboyfriend yangu tainge tichinetsana. Saka ndakabva ndaziva kuti nhumbu iyi, muridzi wenhumbu iyoyo yainge iri brother yangu. Best friend yangu ndakabva ndamuudza
zvose zvainge zvakaitika on that night. Saka iye akabva ati just keep it as a secret. Mukoma, right now I am married, ndigere nemurume wangu. Iye anongoti mwana wangu uyu mwana wake. Saka ndakati ndazvara mwana wangu, mukomanashi akangobuda akafanana neni. Ndine mwana wangu musikana wandakaita nebrother yangu, inini nebest friend yangu, ndisu tega tinozviziva. Please ndibatsireiwo. Nyaya iyi ndakamboda kumbobvunza friend yangu kuti ndoita sei. Saka iye friend yangu akandiudza kuti usafa wakaburitsa secret iyoyo because tikagara tazivikanwa tinobva tasungwa. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Ndodii ndozoitaura nyaya iyi ndachembera here kana kuti ndingogara ndazvitaura izvezvi? But kana ndikazvitaura handisi ndinenge ndava kutoparadza marriage yangu here? Please help me. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakabata hanzvadzi yangu chibharo ndokubva ndabatira pamuviri. Hey, zvakangooma hazvo. Asi ngatimupeiwo advice mucomment section mwanasikana uyu.